Amen. Tisati tamhoresana ngatingofura maBhayibheri edu. Mutati waripaside pakoti ane rake kana asina ngomuti haune zvivindi shamwari. Zvivindi zvako zvinotyisa zvekushaya neBhayibheri. Muudze neshona kuti Bhayibheri ndichangoverenga one verse, then I will try to touch the story. Amen. Amen. Let's open the book of Mark chapter 5. The book of Mark chapter 5. I just want verse 4. Whenever he was put into chains and shackles, as he often was, he snapped the chains from his wrists and smashed the shackles. No one was strong enough to subdue him. Amen. Father, bless thy reading of your word in the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Ndisati ndadzika zvangu nekuti ndiri kutozwa kutsva zveshuwa pari kupisa panapa. Amen. Allow me to acknowledge titange kutenda mayouth vatitenderawo kubata chimwe chandakabata ichi nhasi. Amen. Uye ndikotenda as well the pastor, baba namai dzemiti as well, kutitenderawo zvandatoita izvozvo nemire panapa. Amen. Yes, I also allow me to acknowledge the presence of our father apostle na mama. Inini vanodiitira zvakanaka. Ameno iwewe kana usingaitirwo havo zvakanaka. Amen. Uye ndisati ndaibata here kaningokuti dhuru kamwe karevelation kandinofarira kuudza vamwe vanhu so about vanhu vaMwari. Chandakanzwisisa ndechekuti vana veIsraeri nekusarudzika kwavo kavanga vakaitwa naMwari, but paaida kuti Mwari vabviswe mune imwe situation vaitosumudza munhu waMwari kuti iwe ndiwe uchatungamira vanhu vangu kuti vabve pane situation iyi. Amen. Uye nekusarudzwa kwavo vachitodiwa naMwari sekufirwa kwavakaitwa naJesu ikoko. Asi Mwari vanotosumudza munhu waMwari muupenyu hwako. Amen. Uye koita imwe nguva yekuti vachibuda muIjipiti vatisangane naAmalekite pane imwe hondo yavanomboita so. Amen. Uye zvinotora munhu waMwari Mozisi kuti akwire pagomo. Nguva yavanosumudza ruoko ndonguva yavanotangawo kuhwina. Amen. Uye hondo yairwiwa nemasoja vari pasi, asi kuhwina kwavo kwaitoda munhu waMwari ari pagomo achisumudza ruoko. Handizive kana ndinayo muno mane situation yake yarutaura kuti inofanira kuadreswawo so. If waziva kuti kune mumwe munhu waMwari maapostora mukati memba ino anofanira kuti achisumudzwa ruoko kune zvako kuti zviendedzeke so. Amen. Oye saka ukaendokumakawo wakaona paine chine tsvina if wangosiwo wangotsvaira so. Wakaona TV yakuita kunge dhara chibva wangozoti ndanofanira kuuya nenyowani izvinoapo. Ameno kana ndatoprofita ipapapa. Amen. Oye uchitongosvika ipazoti paakuda nyowani ndo ruoko rweve rwadarika seiro rauda kusimudzwa. Amen. Oye ane maapostora mukati memba ino. Ngoita mheremhere as well the visionary apostle Sibia. I know the anointing, the covering is with us here. Allow me to acknowledge him in absentia. Do we love you in the name of Jesus Christ? Amen. Alright. Rekanidzoke panyaya naverengesa. Nditenderewo kudzika panapa ndapuwa 20 minutes chete pana. Mark chapter 5. Nyaya taverengesa iyi inyaya ndiJesu vari kusangana nemurume ari possessed. Amen. Oye but chandinofanira ndechekuti murume uyu paanosanganikwa naye Jesu vane kumwe kwavanenge vachitoshumirawo vari, but inini I perceive kuti in the spirit Jesus vanonyatsoona kuti kumhiri kwegungwa kune mumwe murume akamirira deliverance yakasimba yandiri kuzoendawo nayo panapa. Amen. Oye murume watiri kutaura nezvake uyu, we are talking of a man who once had a name, but in this situation he no longer has a name. Amen. Oye we are talking of a man who had a house to stay. Amen. Oye but right now he no longer has that house. Wakaverenga painototanga nyaya yacho unonzwa paanotosvika vachibvunza Jesu kuti unonzani. Vari kubvunzwa kunzi what is your name? But mhinduro inopuwa nemurume ndeyekuti we are a legion. Amen. Oye bvunzwa munhu wani kuti what is your name, but paakupindurwawo nechimwe chinhu chiri kutaura kuti we are a legion. Zita rakati
achitomboziva, akatombotaura, paakatobvunzwa akatomboritaura. But pane mamwe maspirits akazomudaira on his behalf kuti we are a legion. Amen oye. Handizvi kandi kutotaura nekumwe munhu ane yakewo situation yekuti akasvika ndoinotanga kutomutaurirawo panapa, yekuti vanhu havachatobvoziva zita rako chisvika ndonzi handie nhingi uyo kuzodaidzwa hama muchamuziva here. Amen oye. But ndikandikutaure try my Jesus watiri kutaura nezvake iyeyoyo, nekuti paaitobva kune rimwe divi achiuya kune rimwe divi aitoya kuzoadhiresa rimwe zita rakanga risatozikanwa ipapapo. Aitoya kuzoadhiresa mumwe munhu akanga achigara paanga asisapozi kunge achigara. Amen oye. Izwa pandafarira ukaiverenga nyaya yacho pane papanzi pakanga pasisatosvikike kwaaigara. Chero vaida kutomubata hapana akanga achagona kumubata. Amen oye. Inyaya inozikanwa ndati ndingoione neimwe revelation. So amen oye. Vaiti kana vakuda kutoendako vaitoziva kuti uku hakuendeki. Kana vakuda kutomubata vaitoziva kuti uyu haabatike. Wakambopinda imwe situation yekuti vanhu vachitarisa uyu mairano kuti haazvatopera hapana kwachatomboendawo. Iyi nhinga akamboipinda akadonha nayo. Uyu akatomboya akapindawo napo akatodonha hapana kwaakaenda. But let me tell you somebody that we call the Jesus who comes with something better. Who has the blood, who speaks better than that of Abel. Amen oye. Pacho paiti nevanhu hapabatike. Ndo paunotonzwa dhimoni richitoya kuzoita zvekupeka kuti naiwe wauya kuzotikanganisireiko panapa. Amen oye. Ayo situation in as much as uchizvitarisa uchiti handichabuda, rega ndikutaure chimwe chinhu. Try Jesus my dear. Whether zvakaoma zvakatotarisana nekokoko, try Jesus my dear. Uyu atoriwo mumwe wevamwe vanhu vekutoti people in the community vanga vatokanganwa kuti ariko. Amen oye. Ndibvunzeka inini ndakambofoira form 4 ndokutaura kuti ndakanga ndatombonza handisisiko. Afoira form 4 atoenda kupigwa iyoyo. Amen oye. Little did they know that I got a Jesus who comes with something better. Pamuri kutotaura kuti hazvichaitai ndopanotaura kuti the impossibility ndopanodetsera vayo. Ndo speciality yangu iyoyi. Amen oye. Paari kuda kuracheni ndichisvika inini saJesu anotora chitobheka kuti ayo wadiisa zvangu munguruve. Amen oye. Amen oye. Apane pandinozofanira wakadzika nyaya yacho iyoyi. Unozonzwa murume adhilivharwa anotozobvapo akufamba achienda mucommunity, ndiye anenge akutonoshumira shoko. Asvika mucommunity vanhu vanenge vakutoshamisika kuti nai haasiri here aigara kumarinda uye, haasiri here watinoziva waigara uchizvimaramara kugomo. Amen oye. Handizivi kana tine mumwe munhu ari kutokotaurawo kuti nhasi rimwe zisunday so rakamboliitwawo nemayouth. Ndakabuda ndine rimwe zitestimony rangu rekuti vanhu vakasvika vachingobvunzawo kuti ndiye here uya wataiziva uya. Amen oye. Handizivi kana ndiri kutaura nemumwe munhuwo panapa. Handizivi kana tine mumwe munhu ari kutaura kuti ndine zitestimony randiri kungotarisira Mwari naye vandiitirawo panapa. Handizivi kana toro nemumwe ari kutaura kuti Mwari disappointment dzanyanya idzi handichada nhasi ngaingowo imwe Sunday yakatsanangurika. So panenge kutongoparidzwa nevechidiki vanotongozvitarisirawo izvozvi zvangu ngazviendekewo. Amen oye. Nekuti ndozvaakatobvira kune imwe mhiri achiuya kune rimwe divi, nekuti aiziva kune vamwe sisi vakuda kuzororekawo kapamhira apa, rega ndiende nepo. Kune vamwe brother vakudawo mari muhomwe, rega ndiende nepo. Kune vamwe mama vakuda kugadzirwa karati dzavari kurohwa nemurume mumbaso. Kune vamwe mai vakuda kungodzora gare vachifara. So amen oye. Handizivi kana tine mumwe who is ready to enjoy the presence of Jesus muno. Handizivi kana tine mumwe anotaura kuti situation yangu yanyanya ndakutoda Jesu panapa. Rega ndikutaurire nhasi, rega tingozvideclarewo. So amen oye. Timothy mufaro ndo wako pautangofambawo. So promotion ngaingokuteerawo. So favor in the eyes of men and in the eyes of people zvimokutakawo. So rega mashoko akanaka amokutakawo paunongofamba izvo. Handizvideclare izvozvo kana uriwo mumwe dai watogamuchira, nekuti ndinotomuziva Jesu watiri kutaura nezvakewo. Panotaurwa zita rake wedza tiri kuita mahupu nekuti rataurirwei pane zvarinotochinja chete. Nekutoritaura nekuti wakatori pane zviri kutogadzirika 1+1
kutoita 2 kwete 11. Amen woye. Amen. Amen woye. Alisema ndio kutaura nemumwe munhu panapa. Amen woye. Unoziva akashika stage yekuti vanhu vanga vakutoziva kuti kumarinda ndo kwaanogara. Amen. Wakada kumutsvaga asingatsvakoma kanaka kana pacheya wakagara aitsvakwa kumarinda. Vanhu vanga vati comfortable kuziva kuti kana wakumutsvaga unomuwana kumarinda ikoko. Amen woye. Zita kanga unozamba zvondirwadza ndepekuti munhu aitoone muromo wokutaura but akanga asisagone kuzvitaurira. Amen woye. Parikubvunzwa munhu kuti unonzani but mweya ndo wakutaura kuti we are. Urikubvunzwa situation iri panapa kuti pane imwe mweya inonge kudhisaidhira kuti iwe unofanira kugara pakadai, iwe unofanira kutaura zvakadai, kana iri step otodhisaidhirwa nemweya wechina. Handizivi kana ndine mumwe munhu arikuda kungoramba mararamiro iwayo kuti handichada upenyu hwekusarudzirwa nemadhimoni panapa. Handizivi mumwe munhu kana ndinaye otaura kuti handichada zvekungodyira zvinhu zvekudhisaidhirwa ini ndinozviramba inini kuti ichi chinonzi inodya ichi chaufanire kudya nekuti zvinozodaiso. Ndina Jesu anotaura kuti aiwa ngazidyiwe. Amen woye. Upenyu hwekudhisaidhirwa nedhimoni iwewe. Ramba mashoko ekutaurirwa nedhimoni iwewe. Ramba mashoko ekuti pese paona kuti utaure chakati hausiriwo uri kutokufunga asi mweya wechina uri kutokufungira on your behalf. Handizivi kana ndine mumwe munhu imbotarisa muhongo mangu unoona ka100 soti chingozviudza kaiwa yaisi mari asati ndane mari. Amen woye. Kana mweya wachina wakandichaita 100 nhasi ndiri kumbotaurawo mathaza mamiliyoni zvichienda kumberi so. Amen woye. Handizivi kana ndiri kunyekawo sensi panapa. Handizivi kana ndiri kutaurawo nemumwe munhuwo panapa ari kutaura kuti zvandiri izvi handichada, ndakudawo kuchinja indepedza zviri nani. Vanhu zvavanidzvaira ndiri sanizvo zvakafanira kumbochinjawo so. Nhasi ngaichingoowo sande yakatsanangurikawo kudai so yekuti parambobvurwa chidai muapostori achizoya achitidzidzisa chibva wangoziva kuti zvangu zvaakutochinja ipapapa. Amen woye. Amen woye. Amen woye. Ingo mutauro wari pasaidi pavo kuti zvangu zvatoita nekuti Jesu anouya nezviri nani atobvisa uligioni hwese padiri so. Ingo muudzawo kuti uligioni hwatobviswa. Handisisina mweya uchataura on my behalf. Handisisina mweya uchanditaurira pekugara. Handisisina mweya uchanditaurira mafariro kana matambiro. Aiwa ndakumbofamba naJesu panapa. Amen woye. Amen woye. Handisema ndiri kutaura nemumwe munhu panapa. Ndaitaurira mumwe munhu about mumwe muchato wakamboitwa pakare. Chandinofarira ndechekuti unoziva panogadzirwa imwe waini so. Yagadzirwa waini imwe yese yanga yapera yanga yambobikwa zviri normal. Yavanga vatora maprocess avo emazuva ese. Amen woye. But pane imwe inozongoya naJesu wangu inongobva mumvura. Yabva mumvura ndo yakutongobuda yakutongonzi the best wine. Amen woye. Amen. Yakagadzirwa maprocess akanaka yapera. Vanhu vatonzwisisa kuti hapasisina. Kuzongoyo imwe inongotorwawo mvura zvemaminutes Jesu ongotawo zvavakaitawo ipapo yakutonwiwa munhu akotaura kuti this is the best wine. Amen woye. Ndakamboposta chimwe chinhu ndakanyezura ndichitirega vakatanga asiwo uchavatangira. Chibva wangowo imwe waini yakagadzirwa pekupedzisira kutaura kuti aiwa makatanga henyu kare asi inini ndatangira kokupedzisira ndichakutangirai nekuti zvandiri kuuya nazvo zvitori nani kudarika zvenyu zvamakaita. Imagine yakazogadzirwa mumvura yemaminutes yemadays yanga yapera yemaminutes ndo yakuzonzi the best wine. Nekuti ndakabikwa naJesu inini zvandinotoita zvinofanira kutovawo best. Ameno kana wazvifarirawo izvi kana usingazvidetsoke ari pasaidhi pako anozvitoro hake hazvina kushata. Amen woye. Nekuti ndazouya naJesu zvangu ngazvive best. Ngazvitova zviri nani nekuti zvenyinini makaita musina musharukwa wamazuva. Amen woye. Amen woye. Ndichigara pasi zvangu maminutes 2 kana 5 asara iwayaya.
chititendera kungotikilea zvinhu zviviri zvitatu. Amen woye. Tichidzosera nguva kune Mark, tichidzosera nguva kuna MC. Amen woye. Ikasvika nguva yekuti asvika unonzwa panobva panzizvo ni Jesus nechemwoyo hapanotaurwa zvakati come out. But panonzi Jesu in the spirit vakanga vatoti the spirit come out. Amen woye. Saka nditi kuda kumwe munhu ane hashaoka masikati anaya ari kutaura kuti every spirit speaking into my life come out. Amen woye. Every spirit rina kubato even pamarriage pangu ipapapa come out. Amen woye. Ndizive yauri kupinda nawo nayo panapa, but every situation that you are facing, as long as there's a contrary spirit which is not of God, it has to come out in the name of Jesus Christ. Yakabatwa imani yako here, that spirit must come out of your money. Yakabatwa happiness yako here, that spirit must come out of your happiness. Impotauro zvako zve 1 second unangozvigara ipapo. Oh, let every contrary spirit come out of my life. Every spirit which is not of God come out of my life, come out of my life, come out of my life. Whichever sector you swap here, just when they can, in what you spirit come out of my life. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Amen. Our names are changing today. Our real identity is going to be known today. No longer shall we be called by our situations.